ndinokudzira kuti ndisikirimira kahwani chete. Kana wakaita zungu ndimboona ruoko rwako mudenga. Inzwaka pamwe ndakabvaisa pambori mafesi kukaisa soti kukaisa dodo wacho zvinomunakidza oya mavadzi unombofunga kuti hatichade zvekuchoni tinozongodika takoita izvozvo pawakati hambifi kambomadekukatikana ndakazongotya izi ndakati kuona kamatikana asi pandinodzoka kumba ndikaona mufananidzo yataitora tiri tese ndeti takaita dzokudai takangotaurira ora inotanga ndikadzoka kumba ndikaona mufananidzo yataitora tiri tese ndeti takaita dzokudai takangotaurira wakaitwa sei kaita sei tose taitobvaisa afanazve ukangopatika kufanazve idzura kuzva ndenge ndiripo ndakakumbirira Santa Capo, Tita Zuko,
aichasopa uzoseka chometoke akachida munhanodi chometayo sometimes unogotenza after receiving a text kana koya mupepi koya kwatitoba kufuna maskati chichazoitwa tu umenetofida here chindipindura ndikate santamise chimeni Let's finish.